rino akudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zanupf yapinda busy nageza uyu chaos yacho yaapo iko zvinezvi andori ma1 ukavhura maradio station iko zvinezvi uchingoteerera panews vari ngoti Geza akazodai Geza akazodai Geza akazonzwa zvinhu hazvina kumira mushe hazvina kuchipa. But you know the fun thing chakangondinetsa hangu pazvinhu izvo zvezvi kunoza ndechekuti Geza paakabudisa video riya pakabuda mavideos aya havana kutaura nezvawo mavideos acho iwo kuti Geza anga achataka president chichi izve. So manje pazobuda paitwa after paitwa ka meeting kawo vakutanga kutaura kuti Geza azonzwa Geza azodidi hey unazoona kuti vanhu vanenge vari pakupanika chapu. You know, that's the way yavanoita vakwanise kubudisa zvinhu zvemunhu ari kukriticize president wavo pamaredio pangava pamatv. Zvinova izvo zvinhu zvakatodhakwa zvinhu zvakadaro ndozvimwe zvezvinhu zvinenge zvichida kuti zviongororwe ipapo. But it's a topic for another day. Nhasi panapa ndiri kuona vanhu varakasha vari kucelebrate zvisingaite panapa. Pari kunzi forward this to Geza. He has been intimidating and humiliating the president. The law will take its course. Handisiri ndadaro. So nyaya iri panapa ndenhingirikini yaiswa iri kunzi zvoni. The portress is deeply concerned by the rising cases of cyberbullying. Cyberbullying is a malicious act that involves sending or posting harmful, intimidating or humiliating messages or information on social media platforms, private chats or other digital forums. This behavior is intended to coerce, intimidate, harass, threaten or cause substantial emotional distress to victims. In extreme cases it can lead to self-harm or even kuzvisungirira. Wedro ndikwanisa kudedzera panapa nechingirikini nechirungu because zvinoningirikina zvinobvisisa video sometimes highlighting the grave emotional and psychological consequences it imposes. According to the law, anyone convicted of cyberbullying may face a fine or of up to 10 years imprisonment of both fine and imprisonment. Saka vanogona kuti ukabatwa nenhikinacho unogona kurohwa kana 10 years mujere 10 nenyaya yekuposta social media. Zimbabwean government is a joke. Mafaniza tirikuchevera saka inini chataro nditanga kuti unotera ndoona kuti chii chavari kutaura vanhu veportress ava. Nyaya yekuti ndatarisa saka ukatarisa pane maposts aitaura zvinzoni Geza zvanga achitaura ari kutoinhingirikina ari kutoita bullying kuna mavetera chinchichi mara varakasha vaitaura izvozvo mazviona here zvaari kuita Geza panofanira kuitwa plani pozodidi ndobva vangobudisa chinhasi. But yaita Geza iyaya zvezvo hazvina chekuita nebullying. Zvezvo ichinonzi bullying tochiziva izvozvo because hatingatariseka kuti panozonzi paitwa sei pazodidi. Hazvina chekuita nebullying zvaitaurwa naGeza. Zvezvo Geza nyatsotaura pafair kuti alright mwana wapresident Mnangagwa anoenda kubasa neRolls Royce ko vamwe masoja variko ikoko vari kuita sei vanenge vachitambura. Ataura zvinhu aitaura mafacts kuti 2030 achayamutaura kuti achainhingirina achaiona pa 8:30 ndiyo achaonera paclock. Hazvina chekuita nebullying zvezvi. But nyaya iripo ndeyekuti kwakunyatsotsvaga macorners ese ende zvinhu izvi vari kutry by all means kuda kusilencer. Vari kuona kuti simba remaZimbabweans rizhinji ranyatsosarira pasocial media. Vanotanga kutaura zvinhu zviripo vanyatsoonesana nehurumende yavo pasocial media ipapo because handi mustreet muri kuvarambidza. Saka hasha vakwanisa kuzviratidzira pasocial media ndo pavakutera futi vakuti taisa chinhu girinje unogona kurohwa kana 10 years uri papada kuti mukanyararidzwa paground chaipo munyararidzwa pasocial media pacho mosara mungori vanhu vengoti munenge makungoitirwa zvese muri zii. Zvakaoma wedu kuoma chako ndoka zvakaita. I think hurumende yaMnangagwa matongero akanyanya ndo maonera andiri kuitawo zvangu ini nenge azonyanya. Undonototika Mugabe zvake anga ari mwoya kuna anga anonzi anga ari beta pavari vari 200. But unonyozoona kuti ko izvi zvakuwedzerwa zvidai swezvo utonoti zvakuenderera. Amen. Munoitorose nyaya yacho ndo imwe hondo iri kuti kaZimbabwe itori hondo pachayo atingati chiiva zivo kana watoposta kuti saka vanhu vese vanosenda maaudio panapa vachitaura manhingirikina mawedzi aya akasimba ekushauda muchatoti kwadzisa. Ndozvavari kutaura pa. Anyway, muri Zimbabwe reganisiye nhamba ndimbobuda mundiudziwo zvamukufunga mucomment section. Kune vanenge vachida kutaura something taurai ngationesane comment section. Nhamba dziri pascreen vema audios ngatikande tionesane kuti muri kudzionawo sei nyaya dziri kuitika muZimbabwe. Zvakaoma izvi. Rozapanika munhu ka organize cheshe chinhu kanonzi SADC aka
a group of thugs. SADC, it's a group of thugs, that one. It doesn't help anything in Africa. It's a useless organization. Ukatarisa kuti ari kuleader SADC yacho zvakadhakwa. Iye chairman wacho hapana kana zviripo. Vanhu vakarovana kuMozambique uko. Ariye futi akorokotedza kuti congratulations, my elections asati averengwa. Ndiye futi womodaidza kuti aende kumusangano kuTanzania futi. Hondo yeDRC haina kutanga nhasi. That thing, I think it's for long back. And the SADC have been quiet, but they know in DRC there is war. They cannot help anything. Because today, because of South African soldiers, they were killed there. Ndio pakakutanga kuchisungira mabhandi muchiuno zvarwadzaka. Asi Zimbabwe tine masoja mangani akafira kuDRC. Vamwe nanhasi hatizivi vakafira ikoko here, vanhu vakadyiwa nemhuka vakangotsakatika. On somebody's benefits. Tinochitarisira kuti vanhu vanenge vanobatsira but nyika dzinoenda kuDRC vanenge vane mabenefits avo, vane zvavari kuwana imomo. Why this time South Africa ndo yakangoenda kuDRC? Dzimwe nyika dziripi? Vana Zimbabwe vari kusei vasina kuendako. Hondo yaane makore ichirwa nhasi ndopotanga kuita musangano. Mama makanyararipisa. Kana mapedza kumora maji mochiti chirega tiita musangano pachitwa peace. Handioni chinobuda ini. Handioni iyo musangano wakaitwa kuHarare makawirirana kuti kudii. Hatina kunzwa feedback kaya wakaitwa kuHarare. Makutoenda kuTanzania musina kutaura kuti makafamba sei paHarare apo. Zvinongotsengerwa mukano hazviburitswi. Makaregerei kutaura kuti zvataita musangano kuHarare weSADC, we've come out with a conclusion. Taronga zvakati, taita zvakati. Hamuna. Muchakanyarara kudaro makuenda kuTanzania kutambisa mari yenyika. Hapana chinobuda, hapana. Pamutori murodhi kuenda musango, vanhu vanenge vachirohwa kuDRC havasi kumira kuridza pfuti. And otherwise hapana chamunodzoka nacho ikoko. Sezvamakangoita pangaenda kuswera zuro kuHarare, hapana kana chamakauya nacho. Chinonzi SADC yacho inofanira kungodissolviwa chiya. That thing must be dissolved because it's not helping. SADC inomirira nyika dzikaporomesana kurwa haipindi. Vanomirira vatange varwa ndopoda kutora action. Why can they stop the war before people they start to fight? They always wait. No, let them fight, then we can call it a case. Then we go for the meeting. Ndochi ichocho. Hakuna chokwadi chakadaro chekunyararidza nyika. Hakuna chokwadi chakadaro. Vanhu vanobatsira chaizvo vanobata vanhu vasati varwa. Kwete kumira vatanga varwa maono mwakubviswa iso ndipo mochimhanya. Hakusi kubatsira. That's why I'm saying this SADC organization, it's a useless organization. It's a group of thugs. Yeah, chete. Hapana chinorongwa paya. Hapana yechairman wachida yachinjwa because hapana zvaari kubatsira. Zvakaita musangano kuHarare akadii kutaura. Kuti hapana ari busy akatodhanda head nenyaya yemapolitics ari kuitwa muZimbabwe. Ari kupushiwa kuti iwe samari ibva pauri apa. Haachazivi kuti otonga nyaya ipi. Yepolitics dzemuZimbabwe here kana kuti dzekunze. Haachazivi, is confused. Saka hapana ngavainde vongoitawo gunda musaira. Plus mageneral vanenge vachigena ground paanenge asipo ipo pavanenge vasara vachitonga uyu umwe uyu haachatongiwi. Vaitombono nemadondoro akachitenderera payadhi vana muhadhi havachana zvavachasiyirwa basa. Ndokutoti vachivenga vagene ground. Vatongi vataure futi zvimwe zvakasara. Vachinyatsoti taurira nezvana Geza vatoti Geza vari kuti kudii mudara Geza. Tichadi zvehurumende yeZaNupf, taneta nazvo izvo. Taneta.